kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita tirimo muchirongwa chenyu, chirongwa chamunodizisa. Sezvamuri kuona tasvika nzvimbo yeMutare Nachera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe. Ngiyathemba ukuthi uAndrew njengoba sekhulumile ukuthi namhlanje phela sisendaweni yeMutare, sihamba ngendaba zenu lezi elizithandayo. Sithi phela lapha elisithuma khona siyagijima. Nasi tiri mu another level. Kwelinye level. Another level. Vazhinji vaitaura kuti another level murungotipa from Harare. Ndosaka taya kwaMutare. Abaningi bakhona babesithi hayi indaba ama-another level esibeduzane khona apha nje eHarare. Sathi hayi namhlanje sifuna ukuthi sike silisurprise sithi hayi siyalitravelela selidingela phela ama-another level. Tinoda kuvatsvaga vaimbi vari muno timbotaura navo. Asi nhasi tina Blessing Shumba. Unomuziva here nziyo dzake? Dzese. Imbondiimbirawo ka1. Dzese ndodzimba seino. Kwenyu zviriko here zviyera zvinonetsa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Chirongwa chanhasi Another Level machiunzirwa neveNaison Chinyamadziwa Foundation. Uhlelo lwanamuhla lethwele ngaveNaison Chinyamadziwa Foundation. Tinobva kutenda zvikuru nerutsigiro rwavo veNaison Chinyamadziwa Foundation. Aiwa murambe makadaro. Siyabonga kakhulu ngokuthi bayasupporta ngazo zonke isikhathi abeNaison Chinyamadziwa Foundation. Baba Naison Chinyamadziwa vakatisiya vari sabhuku kwashe rukuru gore ra1978. Kazwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita sekuvimbisa kwandaita, sekutaura kwatangoita tiri paChristmas pass kuti tasvika muguta reMutare. Munoziva Mutare yakatakura. Sezvamuri kutoona izvozvi munotoona kuti tasvika pane rimwe gamba remimhanzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nigeria. Taparadzaniswa harusi ruvuka rwaitaura toparadzaniswa nerufu. Ndasativi zveru zvadeni tine munhu mumwana saka tiite zvebasa. Toita zvebasa. Saka ndine rushe. Mule Zimbabwe ngiyabingelela ngiyathemba ukuthi toneli kahle ngiyathemba ukuthi. Aiwa Ngoma Blessing. Akuda kunamatirwa kuti ndiri rushe. Nditaura. LeZimbabwe ngiyathemba ukuthi ngitholele kahle ngiyethemba ukuthi lapha elikhona emakhaya hayi phela kade ngilindile namhlanje phela sibuye nomuntu ohlabelayo nomuntu phela odume ngezomculo ohlabela phela igospel lezi phela esizithandayo ezenza sisondele eduzane lenkosi. Ndadzipa mufana kunge paine kakuzvibata ndedza nditanga ndagara zvakanaka. Breathe in. Ndoda kutanga nekukumbirai mukoma Blessing nekutongotipa kambo 1 kamungoda henyu kutinzwisa tozopinda murondo yenyu asi tambozwa kamwe ikako. Achakundenika ndianiko achakundenika, wokundenika ndianiko achakundenika, vanotenda vose kuti Ishe Jesu mwana wa Mwari vakundenika. Tinotenda asi inini hakasipo kandoda ndichazokuudza ikandoda kana mamega iye zvino zvino weZimbabwe ngenzaiti
CM koma Blessing Shumba vachizviintroducer hatisati vaintroducer handizochera ngedza tivasiva zviintroduce so katesi mulezimbabwe sesiratijani muchiya Blessing Shumba introduces pelanya temutavanengisevefungwakwazi velavasahalisenangalahi senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another. Tiri palevel ipi chera haya chera tanoziva dzese ndikurangarira chera vachitaura kuti vanoziva dzese apa havana kubatsira mukoma kuimba so mati aimbe saka indotere kuti wadzimba ega saka ndikapindika ndinandinaro okay kuimba kunogona because murezimbabwe makutoziva kuti chera vanogona kuimba here kana kuti havagone icho chawinacho kuti urege kutorerwa korona kwazoi muri Zimbabwe. Toda kutenda Mwari nomukana watawaniswa nasi neDrumas Media mukoma Andrew Neshamba pamwechete naShera nevakabata mushina. Thank you so much for coming kuno kwaMutare kuzotishanyira Mwari ogara kuitire zvakanaka. Zita ndinoitwa Pastor Blessing Shumba the Psalmist. Ndakaberekwa mugore 1979 kukliniki inonzi Takavarasha kuBuyera mumhuri yevanhu 10 ndiri last born. Baba wangu anonzi Rangarai Shumba Chivenge, amai vangu vanonzi Jerika Chikandiwa. So ndakaberekwa ikoko kuBuyera, tikabva ikoko mugore 1981 takuuya kwaOdzi kuChiwere kunova ndokandakazokurira ndikadzidza primary yangu paChiwere Primary School grade 1 up to 7. Ndokuzobvapo ndokuya kuno kwaMutare ndikadzidza pachikoro chinonzi New Horizon Study Group Form 1 and Form 2. Ndokuzoenda kuMabvudzi kwandakaita Form 3 and 4 ndikapedza mugore 1995. Ndakazoitawo zvidzidzo zvekugadzira motokari pachikoro chainzi Mutare Technical College yakunzi Polytechnic mazuvano ndikapedza mugore 1998. Ndakatanga kupinda mune zvemumanzi mumakore iwayo kuma1997 tichiita nzimbo dzakanga dziri dzechoral ndaimba nemabrothers angu negrupu yenziro Vakushi. So takaita maprojects akati wandei tichiimba nzimbo dzechoral dzechipostori tiri group of 8 brothers. Ndokubva ndazotanga kuita ndoga kumakore kuma 2004 ndipo ndakatanga kuzoita kurekoda music ine ma-instruments. But ndingati makore kuma 2004 hazvina kutiitira nyore kuti tinge tichibudirira. Takazokwanisa kurekoda single yakanyatsobudirira mugore 2008 ndokubva tazobatanidza kuti tiite album mugore 2009 tikaita album redu rekutanga rinonzi Ishe Wazvose rine nzimbo dzakaita mukurumbira dzakafanana handina mhaka nepasi rino varombo vachaiteiko vana sesu ndio inonzi Nebvudzi rangu naika. Tikabva ipapo tikabva taitawo zvakare rwimbo rwandinotenda kuti rwakatisimudzira zvakanyanyisa rwairira kazhinji kana tikarasikirwa nevanhu vakuru munyika muno kana kuti vanhu vanenge varasikirwa nehama dzavo runonzi Makarwa kurwa kwakanaka ruri paubhamu rimwe chete iroro. Ndopane kanoti isusu timene kwete iroro nderechipiri 2011 saka rakatanga nderiri rinana Makarwa kurwa kwakanaka ndokubva tazoita rechipiri rinonzi Ndimwari ndo rine nzimbo dzakaita sana Mufaro vana Timeni vana hama dzatinadzo. Ndingati maalbum akada kutoizoita songe akangofamba achiita songe album rimwe chete but akasiyana maviri. Mashure meiroro iri album rinonzi Ndimwari ndo rakazowinawo zvakare yatingati Nama Award yealbum yegore iroro munyika muno mese gore ra2011. Rakaita mukurumbira zvakanyanyisa album iroro. Tikazobvapo tikaita rimwe rinonzi Shongwe, tikazobvapo tikaenda pane rinonzi Ndijesu. Pane rinonzi Ndijesu ndo pane chimbo chakaitawo makore anosvika maviri chichinetsa paRadio Zimbabwe Top 20 chikazoitawo zvakare number 1 paCoca-Cola Top 20 yegore ra2014 chinonzi Chimwe Nechimwe. Tikazobva ipapo akuda kuwandisa but zvisinei tinobva tazojamba tosvika kumaalbums edu kuti aite 9 kusvika pane ratakapedzisira kuita mugore rinonzi Shumba yakwaJudha. Pastor Blessing Shumba murume akaroora mudzimai wake anonzi Pauline Chipakatira Shumba. Mwari vakatopofadza ne2 sets of twins. Ndina vakomana vangu vane 18 years, first set of twins Levite na Levius, kozoita vechipiri Elito na Eli ndokamusikana kega katinako. Ndingati muchidimbu ndozvatingataura. Ndiri mutungamiri wekereke inonzi Christ Fellowship Assemblies muno muZimbabwe.
muchipimbo ndozvandikakurukura nezvazvo. ndiudzewo trick matwins apa. Trick yacho ndonasa kutoti yatingatokupai ndeyokunamata. Mwari vakati ndingati ndakatanga ndaita 2 sets of twins dzangu ndobva ndazotanga kuimba, saka basa rakazowanda muritana yekudhara. Tingadai tisina vana vashoma nekuti tichingofamba tikaenda kuMozambique tikaenda kuBotswana imo muno munyika tichingofamba, saka Mwari vakaitira kuti tigare makavhira tigare tadya magetsi anozoenda. muri kuvanzwa mukoma Blessing Shumba, tirimo muchirongwa Another Level. Manzwa ndakuudzai kambo kandoda isusu timene kuti titama chinhu kani, isusu timene kukwana kweduwo kunobvawo kwamuri. tisati tatanga kukubvunzai mibvunzo yakasiyana-siyana, ndoda ikako nealbhamu ramambotaura ramakatanga naroyo, hit song yaivepo, tingoda 1 then tobva tazotaura hedu zvakauchandidzira mori ndichangoimba chero dzedu dzinonetsa kuti mahit song unoawana papi, asi zvisinei. Atiti takakwana baba isusu timene kuti titeme chinhu baba isusu timene kukwana kweduwo kunobvawo kwamuri, kana simba redu baba rinobva kwamuri. Varombo vachaiteiko vanoshaya vachawanepiko, varombo vachaiteiko vanoshaya vachawanepiko, vakashurukidzwa vasine simba, isu tinozvitenda iboka renyu baba, isu tinozvibvuma iboka renyu baba. Mazvita inini ndine weakness 1 yekuti ndikazwa kamboka ndisingatombodi tikaita sei kapere ndinoti karambe kachienda. Tingade kunzwa ipapo mukoma, haya handisati tajera kuti pastor. Ipapo mukoma Blessing, pamunonyora mhanzi yenyu munotora mumavhesi emubhaibheri here kana kuti zvinhu zvinongouya mumusoro menyu? Rekanitende Mwari kuti munguva yatakazonyatso nguva yataiimba even pakutanga tisati tavafundisi, baba vangu vangu vari mufundisi wekereke yeApostolic Faith Church, so taikurudzira kuti tinge tichinyora nzvimbo dzataifanira kuita presentation before service dzema-items dzedzidzi tatinenge kwaya katanga tinako, saka vaitikurudzira kuti nzira dzenyu dzinofanira kuva Bible based. Ongororai kuti zvamunoda kuimba nezvinoshoko raMwari zvinopindirana here. Saka magadziriro andinoita sermon yandinoshumira kuchechi every Sunday ndowandinoita kana tichinyora nziyo. Ko tinoona vanhu vakawanda vanonyora nziyo dzerudo, uyezve chechi inokurudzira rudo. Mune kambo here kamakamboimba kane chekuita nerudo? Ndiri kufunga kuti ndofanira kuzonyora dzimwe futi, asi ndakambonyora asi rudo rwataireva rudo rwepakati pehama nehama, handiti rwangu namai Shumba handisati ndambonyora, but ndichatora nekuti mushoko raMwari hurimo, asi ndikuonamata kuti Mwari kana vakandigonesa ndiiti ndikangotenderwa chete unoona zvatoita. Muchipinda munyaya dzezvemumhanzi imemi, mune here vaimbi vamakange muchiyemura kuti dai ndikaimba saningi? Pane here kana kuti tingati futi mazopinda, pane here amakambotanga muchiteedzera ndobva mazopedzisira mazvimirira, kana kuti makangotanga muine bhiti rei? Tinoda kutenda Mwari. Vanhu vakawanda vandinoyemura, but handina kuzogona kuda kuimba saka nokuti vazhinji vanondikunda. Ndinokundika. Ipapo ndoda kutenda Mwari. Ndainyatsoona kuti ndingakanganisa musambo yevanhu, asi vaimbi varipo vakati wandei ndingati kwedu kugospel samufundisi ndinosungirwa kuti ndirambe ndakasimbirira ikoko. Tinana baba Jordan Chitaika, tina baba Mechanic Manyoroke, tinana Brian Sibalo, tinana baba Charamba. Vanhu vakabata basa munguva iyoyo isusu tisatapinda, saka taivanzwa tine zvakawanda zvataidzidza kubva kwavari. Chero mazuva ano vazhinji vako vari kuimba, tinana Mamhere, tinana Hadasa, tinana Dorcas Moyo, tinana mai Ellen Anderson, tine vazhinji nai fungisai zvakavapano chizukuru changu vanoimba zvakanaka, Spirit Teta Agatha Murudzwa, Imaredzo pabasa raMwari, vana Carol Njokoro, vaimbi vandiri kuti inini Ijia Gospel Train, basa rakabatwa and nesu takaitirwa zvakanaka navo tikadzidza zvizhinji kubva kwavari. Handina kuzoita laki rokunyatsokwanisa kutevedzera vamwe nokuti nguva yatakaimba
ndingati ndofunga vaimbi vegospel vanga vari vashoma patakatanga chaipo. Saka zvaive zvezvo kutoti Mwari vane zvinhu zvaifemera matiri wainyatsonzwa kuti ndauda kunorekodha because ndoda kubuditsa izvizvi. Zvasiyana nezvimwe zvatiri kungoona mazuva ano kuti munhu anogona kungonzwa kuti kuimba kunenge kuri easy nekuti vashumba vaimba, saka anongonokoponora zvakadaro otofamba. Asi tinozvitenda zvese kungoshumira kuevhangeri yaMwari ngazvifambe. Imi mune bhendi renyu here kana kuti munongotora vanhu mapatime vachiningira, uyezve kana riripo rakakura sei? Tingadi zvakare kuziva vari muchikwata chenyu. Redu harina kunyanya kukurisa, ndingati zvinezvi chikwata chedu chakamira chakati tina Joseph Makiwa pamakeyboards, ndiproducer zvakare, tina Buda Walter ari pamakeyboards zvakare, tina Benjamin pamadrums, tina Noah anoridza bass, then tozoita maishupa pamabacking vocals, then vanobatsiranawo zvakare namazorodzeGadzikwa pamwe chete namufundisi waMaradzika vatinofamba nawo pamwe chete. Ndomamirira kuita chikwata chedu. Zvakaoma sei kunge muri mubasa renyu remumhanzi muchishumira zvakare uyezve muchifamba mutingati muri bhendi rimwe chete namaboy? Zvinotiitira nyore, ndingati kwatiri isusu zvinhu zvedu zvinongofamba zviri pamwe chete. Kuimba, kushumira, kereke tinoshumira. Saka muchaona kuti vakomana vebhendi tine nguva yatinoti kana tichita zvekereke tinongofamba navo tichiita basa raMwari. Kana takuita zvokuridza music hatiitori semusic, tinoitora seministry. Saka mafambiro atinongoita tiri kuchechi ndo atinoita zvakare kana tichinge takupa. Kana tadzokera mumabasa edu saizvozvo, pano pane studio, tine minda, tine mashops, tinenge tichingoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete sechikwata saizvozvo. Mapinza nhau yestudio taona pano apa mune studio yakanaka chose. Chii chakakupai kuti muchiita mufungo wekuti dai mave nestudio? Uyezve handizoti mamutare dzakawanda ere mastudios kana kuti ndimi mutori mega? Ndingati kuno kwaMutare pari zvino azoti wandei ako akati wandei, ndofunga muno mutown tina about 4 kozoita mamwe ari kumalocations avemo mastudio akati wandei. But isusu shungu dzedu dzaiva dzokuti imwe nguva Mwari vanokufembera chimwe chinhu uchinzwa kuti ndofanira kushumira nenzira iyi. But kana zviri zvokuti munoda kuzobuditsa mari yokuenda kunorekodha, unogona kuda kuzoenda wosvika pakabatikana kana kuita sei. Saka izvinezvi tiri vanhu vakasununguka kungoti patangonzwira kuti ichi vari kutiti chakati tinoita. Zvokuti muchaona kuti kana mukapinda mustudio kune nziyo dzakawandisa kuwandisisa mazana namazana dzamusati manzwa, handiti dzisati dzabuda, dzinenge dzingoripo. Tinenge tichingoti angouya totoita, yauya tongoita tichichengeta, tozongoti kana takuda kubuditsa tongoona kuti mugapi munei tochachura tichipa vateereri. Ipapo manje panobva pane pamwe mubvunzo, nekuti munoona tine beat yatingati beat of the moment, handitika yekuti pamunobuditsa kamboka ya vanhu vanobva vatanga kufarira stereki musambo iwoyo. Saka kana magara machengeta nziyo dzakawanda, hamuseri munogona kuzobuditsa panguva iyo vanhu vasisatapirwe nemusambo iwoyo. Pakamira seipo ichokwadi. Muchaona kuti isusu maidziro atinoita donzvo redu harisipa kuti vanhu vanyanye kutapirirwa stereki, donzvo redu nderekuti vanhu vatendeuke. Saka muchaona kuti nzimbo zvimwe zvandakazoona ndizvo patinotoita album, kune album ramunogona kuita rinenge poita rwendo rwekuti mukangobuditsa nhasi mangwana vanhu varikugashira, but nziyo dzakadaro vanhu vanokurumidza kudzicheta pasi. Kozoita album rekuti vanenge zvinhu zvekutozobvunza after iyei kuti imi kosongo iya iri paalbum ipi, munhu achibva abatwa nayo achibva aponeswa. Saka isi hativhunduke munhu waMwari, chero zvikasatapira muchatapirirwa kana nguva yacho ichinge yakwana. But ndofunga pastor munotone dambudziko 1. Yes. Ndauya ndina Chihera. Chihera munhu anotapirirwa nemumhanzi yenyu asi haana kutendeuka. Regai ndidai, iye Jesu Kristu achiuya haana kuvinga vanhu vakanga vakatendeuka, akavinga vakanga vasina kutendeuka. Saka kana Chihera asina kutotendeuka achida music yedu stereo, ndoda kutenda mweya waMwari unomubata. Tiri kutsvaka vazhinji vakadaro vangaida music nokuti ndo matendeukira vachaita. You remember kuti nyaya yekutendeuka it's not something chinoitika instantly, handiti? Although munhu achigona kuuya kuchechi kuti nhasi ndaakuda kuita mwana waMwari, hazvirevi kuti mabasa ese anobva asara ipapo. It's a process of sanctification. Zvinotora nguva munhu achisiya mabasa iwaya zvishoma nezvishoma. Imi kana makamboita chidhakwa munowirirana neni kuti Chihera mazvinzwa kanzi mutori mugwara izvozvi. Ndanyarara hangu neshamba. Nhasi tati tiri kupapazwa. Saka zveruzha zvekupikisana newe nhasi handini. Okay, vacheri. Ngiyathemba mule Zimbabwe ukuthi nxa likade lilathi kusukela siqalisa ukuthi
umfundisi uBlessing Shumba ade sitshela ukuthi wahamba njani ukuthi ezefika lapha khona ama-awards akhe lokuthi ama-albums akhe alawo khathesi mangaki khanye nganayi umculo wakhe lokhu usanda sibili singabe sihlezi emakhaya silungiselela phela ukuthi sizabe sithola okutsha ngoba hayi khanye ingoma eziningi ziyeza sibili ngiyathemba laba abasontayo abasemasontweni babe besebezaba nawo ezinye ingoma ezintsha abe-praise and worship sebezathola phela ingoma ezinye ezintsha etc zvamakutaura chero handichazvinzwiwo zvimwe zvacho saka ndangonzwa ni president worship muri Zimbabwe rekedzai munozviziva kuti kunetsa ndokwangu ndoda kukumbira mukoma Blessing vangoimba kambo 1 vangoimba kudaro tobva tasvika chikamu chiya chemibvunzo vane mibvunzo yavanoda kunge vachibvunza kuna pasta ivo wabvunza pamusoro penhoroondo yavo munyaya dzezvemimhanzi. Ndodzanira Mwari muponesi, ndodzanira Mwari muponesi, ndinorumbidza Ishe wemasimba. Aiye yeah, oh, aiye, yeah, oh, aiye, muponesi. Thank you. Ayo mari uyainayo datindi wone mufananidzo datindi wone runyoro nerwani. Tasvika chikamu chiya chemibvunzo. Mubvunzo wokutanga wabva kunyika yeSouth Africa, atumira wacho anenge anonzi Sani here, zita rake harinanyatsobuda zvakanaka. Hanzi ndaona mukoma Manyarara, sei kwamuri ikoko, mune here zvitsva zvamakatirongera? Awe mubvunzo uyu. Alright, tina album ratakata 2 months ago rinonzi Shumba Yekwajudha. Vanogona kuritsvaga paYouTube vanoriwana riripo. Tine nzvimbo dzakawanda dziri kumacharts ezvino dzakaita sana murayiro waMwari, iya yekuti munyu iri kutaurwa iya munyu iri ipapo amene kuti ava vasingaizivi seya nedzimwe dzakati wandei dziripo title track yacho Shumba Yekwajudha nedzimwe dzakasiyana siyana. Hanzi zita rangu ndinonzi Kennedy Chigaduro. Munopinda chechi ipi? 1 2 ichokwadi here kuti maimbopinda chechi kwaMugodhi mukazosiya nekuda kwekuti vakuru vanga voti mofanira kuita muchibhadhara mari muchechi nekuti zita rechechi ndiro rakaita kuti muzikanwe? Aiwe, anza yakadai ndineiwane. Alright, it's okay. Regai ndingoti muchidimbu zvandokwanisa kupindura ndezvokuti inini ndinotungamirira kereke inonzi Christ Fellowship Assemblies muZimbabwe. Ichokwadi kuti ndakambonamata kwaMugodhi, ndozvandingangotaura muchidimbu. Okay. Kwekuti muchechi kwaMugodhi makambopinda? Ndakambopinda, ndatodaro kuti takambopinda. Alright. Zvimwe zvacho izvo ndozvandisina chokwadi nazvo. Ndozvamusina chokwadi nazvo. Ndambosiya zvakadaro, yes. Right. Mubvunzo wechipiri uri kubva kuSouth Africa zvakare. Hanzi ina hangu handina mubvunzo but munogona mukoma. Chishuwo changu ndechekolabo naBaba Charamba Oromanyeruke. Tinotenda. Regai tichakumbirawo neshamba kuti vagotirongera sokutaura kwamaita mazvita. Mazvinzwa kamuri eZimbabwe ndatopuwa task nguva diki. Asi tiri ipapo mukoma makamboita makolabo here in the past? Haamboperi. Munogona kutoti kana mukatarisa pagore rega rega maalbum rinotozara. Tinoshanda nevaimbi vakawandisa. Amen. Tingati pamakolabo ese amakaita ndedzipi nziyo dzakanyanya kuita mukurumbira, dzakanyanya kunetsa? Maiwa zvangu. Ndichaita sei manje, but ndinoimba kuti dzakawanda dzatakaita nana Emma Mtisi, yatakaita naFungisai, yatakaita naPastor Itai Gumbura, pane dzimwe dzatakaita vanonzi vadzidzi vokutanga here, takaita zvakare dzimwe nana Dorcas Moyo,
dzakati wandei dzakaita mukurumbira panzvimbo dzatakaita kusanganisira imwe yeprison iyayi inozonzi vashumba vakamboenda kujeri ndori maogoma rakanyanya kufamba. Parotone mubvunzo kuti hanzi makambosungwa, ichokwadi kuti makambosungwa. Ndichazosungwa kana vachida kuti ndisungwa ndisati. Hanzi ichokwadi here mubvunzo yacho inongobva kuSouth Africa. Hey, ndofunga vatsigiri venyu vakawanda vari kuSouth Africa. Kuna mukoma Nyoni, hanzi ichokwadi here kuti mune ukama naMatthias Mhere uye hamuchawirirane. Nhasi mubvunzo yacho yakandoomera. Matthias is my brother in Christ. Handioni chinoita kuti tigopesana. Hatina vakati hatigoni kuvengana tichishumira evhangeri yaMwari. Atova mufundisi seniwo, saka tinotodanana zvakasimba chaizvo chaizvo. Aha, mazvinzwa mukoma. Ava ndovaya vambotumira zvakare mubvunzo, hanzi Christopher Dzapasi ndo zita rangu. Ichokwadi here kuti makambosungwa uye kuti makatanga zvekuimba muri kujeri? Izvo ndofunga mabva mukupindurwa manje mhinduro maanayo. Muri Zimbabwe taakuita tichinanga kwamvura yacheka makumbo. Hanzi neava ndisikuona zita asi vari muno muZimbabwe. Hanzi mubvunzo wangu namba 1, Baba Shumba, ndinoda kuziva kuti nziyo dzenyu munoita dzekudii pakunyora apa? 2, munopinda chechi ipi yapindurwa iyoyo? 3, pamuri yenyu pakamira sei? Mune vana vangani papindurwa zvakare? 4, muimbi aikunakidzaiwo kubva musati matanga zvekuimba vataura zvakare? Mukoma imimi kana tanzvadzi imimi mibvunzo yenyu inenge yakrashwa yese kudhara. Asi hanzi ndinonzi eizi mhungu ndiri kuzaka kundanga uko. Saka pane mubvunzo 1 yapindurwa yese kai? Tichangopindurawo kuti nzimbo munodziwana sei. Regai nditende Mwari kuti pakunyora kwatinoita nzimbo hapana kana formula. Tinogona kungofunga kuti zvimwe zvitida kuti toimba rugwaro pamusoro pezvakati, tobva tatonyora, tobva taimba. Tinogona kurota, tinogona kunzwa rudo rwauya, tinogona kutonzi nemunhu achimboimba rugwaro pamusoro pezvakati. Zvose izvo zvinoitika. Tinokwanisa kungowana revelation through tichiverenga shoko raMwari. Zvose izvo zvinoitika. Hatina formula yekunyora kwatinoita nzimbo. Hanzi uyu ati anonzi Mwendazi. Hanzi ichokwadi here mukoma Blessing kuti dzimwe nziyo dzenyu munonyorerwa nacomic pastor sekutaurwa kwazvo? Ndini Mwendazi wokuChisipiti muHarare. Kwete, muchaona kuti mukaverenga maCDs edu ese anenge akanyorwa nziyo dzakanyorwa naye. Isusu nziyo dzese dzatakaita dzinonyorwa nenamai Shumba tiri vaviri. Dzese zvadzo. Aiwa, muri Zimbabwe tatandara. Nguva dzedu ndo dzisina kumira zvakanaka. Tingadai takurukura mibvunzo yenyu yakawandisa zvekuti kuiverenga yese hatingamboipedza. Saka ndingati zvanhasi regai timirire pano. Asi ndisati ndaenda zvakare pane uyo aisati mastars pakweseni yake. Hanzizvo question number 1 ndiClinton. Hanzi 1, mune mukadzi here? Yapindurwa. 2, mune vana vangani? Yapindurwa. 3, ndiani akakuinspire zvemimhanzi akomana? Zvese zvapindurwa. 4, une rimwe basa here besides kuimba? Ndofunga this one ndoisina kunge yataurika. Tataura kuti kwatiri isusu kuimba harisi basa, tinenge tichishumira. Tine basa chaimo kunotipa mari. Tataura kuti tinorima, tataura kuti tine mashops, tine mastudios zvakare, tine kambani inoita zvejobbing. Hanzi zvakare naWala. Hanzi ari kuSouth Africa. Hanzi tine nyaya dzake dzakambonetsa and it seems like it was stage managed. Kana isiri stage managed, zvakaafekta basa rake sei? Inyaya dzidzo ndofunga ndozviya zvavanga vachitaura kuti vakambosungwa ende mapinduro akare kuti chi hapana kunge ndaifunga kuti vanofanira kunzwisisa kuti there is a big difference between me as a pastor semushumiri nevanhu vakutaura. I'm not an artist.
ndofunga mukazvitarisa handisiri munhu uya anotambudzika kuti denda ndazvimaketa, handitomborina nguva iyoyo. Isusu tinoshumira Jesu Kristu ndiwo munofanira kuziva. That's why you don't see me, that's why I don't come out in the open kuti nditi vanhu ndione kuti ndiri panapa. Handiti, we don't stage manage anything. There is no point of us doing that because isusu tiri kushumira evhangeri yaMwari, hazvinei nesu. Hapatomborina kana point yacho yekuti tigotaura something tichiti toda kuzikanwa. Because wamunofanira kuziva imi mese makateerera nemi mese makatarisa ndiKristu watinoparidza, kwete ini. Handina denga muMwari. Amen. Amen. ReZimbabwe ndofunga tatenda tatandara tave nemufaro mukuru namukoma Pastor Blessing Shumba Chera. Ngethemba mundiyeZimbabwe lithokoze kakhulu ukuthi phela lihlangane lo mfundisi uBlessing Shumba. Ngethemba abantu abaningi kade befuna ukuba kwazi ukuthi yena ungubani, wavela ngaphi, impilo yakhe iphila njani, ngoba siyakwazi ukuthi umuntu engaqala ukuthi ehlabelela bese lifuna ukuba kwazi ukuthi izolo bedleni. So ngethemba mundiyeZimbabwe likholise kakhulu. MureZimbabwe hanimbodi kukunyepera ichera, vari kufara zvikuru. Hanzi nzvimbo yeMutare ndakagara ndichida, saka nekusvika kwataita kuno ndangoona vari kunyemwerera. Ichokwadi. MureZimbabwe yanga ari mafaro edu kutandara nemi. Tinoda kupa kutenda zvakare kuna Tando Class anga akatibatira mushina wedu. Ari kudzungudza hake musoro kuti musanditende nekuti ndokudya kwangu. Aiwa, tinoda kutenda soko mukanya mahome. Aiwa, basa rashandwa. Chera kubva kwamuri nekwandiri Andrew Neshamba. Aiwa, kubva kumusikana anotaura Ndebele naAndrew Neshamba. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tando wonga wakanyarara. Drumas Media. Neshamba tatizverusha nhasi. Okay. Aiwa, ndatenda zvikuru. Chirongwa chanhasi, Another Level, machiunzirwa neveNaison Chinyamadziwa Foundation. Uhlelo lwanamuhla lilethwele ngaveNaison Chinyamadziwa Foundation. Tinopa kutenda zvikuru nerutsigiro rwavo veNaison Chinyamadziwa Foundation. Aiwa, murambe makadaro. Siyabonga kakhulu ngokuthi bayasupporta ngazo zonke isikhathi abeNaison Chinyamadziwa Foundation. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.